pamusoro mhuri yeZimbabwe, muchitoona muzuva ranhasi tinokukwazisai nemufaro tichitaiwa zuva rakanaka. Tiri pachiremba Samson patauya kuzononzwa zviri kuitika, tingati matambudziko mukati menyika ino yedu yeZimbabwe akusangana nevapwere nevabereki kusanganisira nevamwe chaivo vasina kukwanisa kunge vachibudawo pazvivhitivhiti kana kuti pamakamera edu. Saka tichatanga nekukwazisawo vana mai vari pano vari kutangawo tikuona kuti hakasike kutanga tichivaona takambosangana navo nenhau dzavo zvekare panapa. Ndinomba kuti vanhu vazhinji munoziya ende makambovaona, saka tokukwazisai ana mai makadii zvenyu. Tichitanga naamai vari kwekutanga uko, mungatiudze here zita renyu, mhuri yeZimbabwe ingade kuziya. Ndinotwawo Princess. Ko pechitu avo ana mai vacho vakomana vane manjuzu, vanozvida zvisingaite, vakachena. Ndofunga mhuri yeZimbabwe mukuzviona, hakuna kusina matambudziko. Unosanganawo nevanhu munzira umu muchingoti zvinhu zvese zvakaita se zvakanaka, asi vanhu vanenge vaine matambudziko eupenyu. Saka tinoti aiwa, kuchena nekuita sei hakuna basa, chakakosha utano hwako. Saka tsvaga utano nguva ichipo. Saka tinoti amai veri pekutanga takambokuonai, zvakazofamba sei? Vanhu vazhinji vanongoti zvimwe mabatsiro evanhu amwe hako chichichi, zvakazofambawo sei? Ine nyaya yangu yakafamba zvakanaka, zvese zvandakaitirwa zvakaita zvakanaka, hapana chakasara, mari yakadzoswa, zvinhu zvese zviri right. Aiwa, saka mune here mashoko amuda kuudzawo mhuri yeZimbabwe, kana kuti amuda kuisawo kuna chiremba Samson nemabatsiro avakakuitai? Nekuti ivo tavaona vachiti havasi kukwanisa kupinda mumatare muzuva ranhasi. Saka tikati tingouya nemi chete. Ndoda kungopa kutenda kuna chiremba Samson nebasa ravakabata. Zvinhu zvakangooma muZimbabwe kuti uzoona kuti zvinhu zvaunenge wambobirwa kuti zvizodzoka kashoma, asi ndoda kungopa kutenda kuti vakabata basa huru. Aiwa, tinotenda amai. Vari pasaidha vandiani venyu? Tikunzwawo kuti vanga vane nhau ndofunga vanga vachinzi vane 1 week kana kuti hamene kuti 5 days, vachinzi vanga vachingowanika vachisvika pakati pedare. Ndiani wenyu? Ishamwari yangu. Right. Amai vari pechitu, zvakafambawo sei? Mungatiudze chakaita kuti muti nhasi uno masvika pachiremba Samson, neakakusvitsaiwo pano. Pamusoro wedare, ini ndotiwo Melody. Chakaita kuti ndisvikewo panapa ishamwari yangu, ndandine problem yekuenda kunguva kasingaperi. Ndine kwakawanda kwandaienda ndichibatsirwa, but zvaishayiwa basa. Ndopa akazoneni kuna chiremba Samson, ndopa vakandibatsira, zvinhu zvangu zvikatanga kuenda zvakanaka. Even chero kubasa chaiko ndaiti ndikaenda 2 days ndaibvisa pabasa, ndoshaya kuti ko problem yacho zviri kumbofamba sei. Kati ndoita sei? Pandikazouya kuna chiremba Samson, pavakandibetsera, zvinhu zvangu zvikabva zvatanga kufamba zvakanaka. Kubvira nanhasi zvinhu zvangu zvakutoenda zvakanaka, kubvira pandikabatsirwa nachiremba Samson, handisisina problem. Ndinoda kutendawo kuna chiremba Samson nekundibatsira kwavakaita, nekuti nasingafungidziri kuti zvinhu zvangu zvichadzofamba zvakanaka. Aiwa, tinoti kutenda kuzhinji kuri muno vanoona. Zvazvinoita ndezvekuti kune vanhu amai vanoti vazhinji munongoona vachiti aiwa madhirama, vamwe voti zvakazodai. Munoti chivo nevanhu vakaita sei vavo? Vanhu vakadaro vanenge vasingatomboziva kuti zvinhu zvacho zvinenge zvichifamba sei, nekuti kuti unyatsovaudza kavanenge vachitoramba. Asi munhu akazoita problem akazouya kuna chiremba Samson akabatsira, zvinhu zvake zvikafamba zvakanaka, ndopaanoziva kuti vanobatsira zveshuwa. Zvakanaka. Zviri kunzi nanaamai ava mhuri yeZimbabwe, kubatsirwa iva uri munhu wekuti zvimwe zvacho zama waedza. Zvazvinoita ndezvekuti haasi matsime ese ane mvura inogutsa. Saka ukanopa rimwe tsime ukaona zvisingaiti, unotorawo tsime riri panext. Saka zvatingade kuita ndezvekuti aiwa, mhuri yeZimbabwe, pano pachirongwa chatinogara tichikubuditsirai nhau dzinonetsa nematambudziko ari kuitika munyika ino yeZimbabwe. Tichiti aiwa, ndofunga zvizhinji ticharamba tichizvinzwa. Tichada kutendawo nenguva yavatipa ana amai ava kuti tinge tichibatawo zvivhitivhiti zvedu. Handizivi ana baba vari pedyo neava makurukota angu kuti mune here zvamungade kubvunzawo? Ndoda kubvunza kune amai avo vakabatsirwa nauye kunguva wokuti vange zvatora nguva yakareba sei muchienda kunguva kasika, maiti vaenda kunguva kasika, zvakatora nguva yakareba sei?
zvakatora nguva yakarema ndandatone 5 months ndichienda kunguva Eish, pasingaperi zvemboti zvombomira zvewiki zvotanga futi ndanda kutoshaya kuti ndoita sei kana pane vanhu chaipo ndanda kutozvishaya ndanda kutozvibvisa chimiro. Alright, iyo babawo tichibvunza kana kuti mune murandarume kana kuti murandakoma tinoziva kuti hapa azoshayiko anenge achinziwo ndiwo watinofambidzana naye vaizvitorawo sei? Murandakomana ndinaye but anga kusatomboda kuti kugara neni kana kutondiona anga kutondisema achiti zvakuti zvaukaite hazvichatoiti. Aiwa, asi tinoona sekuti hamene wakandinzwa yangu makurukota zvekare kuti mune mubvunzo here tisati tavhara chivhitivhiti. Ndinoda kudzoka zvekare kuna sisi vangu naTete Melon kuti pakubatsirwa kwenyu kwamakaitwa muri mukati medare raChiremba Samson mune zvimwe zviri mukati makafungidzira kuti kana kuti zvakabva kupi chirwere ichi changa chabva kupi zvakanga zvatanga sei ngatibutsirewo pachena here zvikuzama kutsanangurwa nababa vari pedyo nende zvekuti like imimi mungati here kana kuti makaudzwa here kuti zvakabvawo kupiwo ndiani wane honzero yezvinhu izvozvo kana kuti Chiremba Samson muchimuprocess iyoyo zvakafamba sei? Kwese kwandaifamba ndichienda zvengodzi wakagadzirwa neveukama ndovakandigadzira asi pandikauya kuna Chiremba Samson vakandibatsira zvakanaka zvangu zvese zvakuendekawo mune zvakanaka. Aiwa, tinotenda zvisingaite nesuwo ticharamba tichiuya tichinzwa nhau dzinenge dzichiitika. Hama dzadiwa tinoziva kuti kune zvinoita sezvinotambudza, kune matambudzo nemadzodzo anoshanganikwa nawo mukufamba kana kuti muupenyu hwedu, asi ndinoimba kuti nhau dzanga dzichitaurwa nahama isu tivatorei nhau chete zvamuchasanganawo nazvo zvazvenyu, asi isusu pose patinouya pano tinongonzwa nhau dzaChiremba Samson. Chiremba Samson vanetsa vane mukurumira, saka tiri kuti aiwa mune mashoko amungade kutaura namai kumhuri yeZimbabwe tisati tapfiga hedu chivhitivhiti? Mashoko andinawo kumhuri yeZimbabwe ndokukurudzirai kuti kana une problem uya kuna Chiremba Samson anokubatsira ende unobatsira zvakanaka. Aiwa, tinoimba kuti totenda amai vacho vari padivi munayo mashoko nekuti ndimi kava nhau yekunetsa yenyuchi. Mai vakaita nhau hombe vakomana ndati muZimbabwe mauya kushata. Takanga tichiteseka ana baba musuna panhau zvakazofambawo sei? Hamuna kutya here kana kuti kumba kwamusingatyike kana kuti vanhu havasi kufona here vachiti zvakafamba sei? Vanhu vazhinji vanofona, vanhu vazhinji vanotaura zvakawanda, asi chanongokurudzira ndechekuti usati wasvikapo hapana chaungabhilivi, asi ukasvika pana Chiremba Samson uchaona kuti zviripo. Aiwa, tinotenda hama dzadiwa. Aiwa, ndofunga mega manga muchizvinzwira, saka tiri kuti thank you so much nenzeve dzenyu dzamatipa kumhuri yeZimbabwe nana amai tichiti tinosangana muchirongwa chinotevera. Thank you so much.